Not now. But I'm one of the person who is I think at the corruption. I'm one of the person. I'm one of the I think kana wachipinda mu parliament every time and then uchiforowa madebate angu ndinoona ndakamboita imwe yakatenderera nenyika yese ndichitaura kuti corruption hatii zvachose. That's why they are now following these corrupting people. It's because of us. Saka hatingazoti zvese nezvinenge zvapa pa platform tongoramba tichihima vanhu vakazviziva izvozvo kuti ndo zvakaitika. So we are waiting for the people to reply the nation. Imwe mibvunzo. What did you do? Yeah. Yes. Andi makaiona mese. Echinzi chinoti mbadzingwa kupati Junda chichi and so on. Vakamboona ambassador of happiness echidzingwa era wako man. No. Vakadzingwa vakadi hawo. Vakadzingwa. To tell you the truth. Imi munozviziva I'm a hard worker. Ukaona ana chinotemba takudzingwa mupati. I think party yacho yakuda kutofa sayo. Isusu hatisipo vanhu vanodzingwa vanofamba vachingotenderera vachitaura mashoko chinotimba adzingwa. You know, vanoda kupinda muconstituency neback door okuti kana tikanyora zvakawanda even vari kufamba nemasinepe angu kana kuti mafoto akafotwa tiri pamutari painterface tiri pachimani painterface. Ndiani asina kufotwa aina even the president he himself paitamba chitamba iyo inonzi chiyo kutoka kwarugamba vaina mai mugabe. You know, tingati G40 because he was there. Kutoka kwarochi gamba zvinoona benzi remunhu rinofamba chinoti pakanga aina mai apa akanga asikati mai ndiani asi tell the truth. Army isati yaita restore order. Army ndini ndakatanga kupinda paZBC Star FM ndechivaudza kuti vafana ava matsotsi mavhike zuru hazvigoni kuti titi Chiwenga anoda kuuraya Mugabe chinoti maada kuuraya Mugabe munhu akagwa yeti takatinayo kupi kuhondo before the army. Saka inini ndindakatanga legacy restore order. Ndindakatanga vakomana vese vakazotera chinoti vadi ataura kare kuti mavhike zuru aya mavhike zuru. So today vafana vanongofamba chinotipa I have G40. Do they know G40? Danda ndiri mu-G40 ndakatombopuhwa kachikunja ndakazowo chinoti babata apa ini makambotiona ndandingori zvangu kuconstituency kwangu ndechishanda. So haiwa handizvo zviri kutaurwa ma ndirimo muZANU-PF. I'm a member of Central Committee. Zvavari kutaura ivo vati tiri ma-war veterans vamwe vacho ma-war veteran ndo vamunongoona ma-war veteran akaenda muMozambique ndobva vadzoka vasina kana mupinda muno mui ese vakatiranwa zvavo asi havana kuzoona kuti chinonzi hondo chii hongo ndo munoona kupapauka maningi. They are not the veterans. They are veterans but not senior veterans. A senior veteran cannot put another veteran in a social media. No. MUZANU-PF. And I'm there. I'm a member. Vakadzimwa makadi makaona. So I'm there. Okay, comrade. Usatanga wanakirwa utanga waseka usowa ndibvunza. Ukongo ndono waseka saka watopindirwa kayo. Coming back to Nyaibu. Yes. I want to find out kuti muzoita tama jokes nekufara kwamnoita. Basically, I've made you quite some number.
show just by the Mixed Parliament. Yeah. I want to find out child to kunyora book was because of people vakazvaga muri mamuri kuti zviite mukwanisa kusvika pakunyora book. Ya mubvunzo waubvunzaka uno wakafanana nemukadzi anobva mudiki asi anozofunga zvokuroorwa oti regai ndichiroorwa nguva yange yadi yakwana ndio achitsanangudzwa zvichidaro mwanangu kukura ndikuku saka nyaya yemajokisi yakangobvawo iri mandiri tisi kutora kwaita chii mukomanawo handisiri munhu uya anongotsamwa pese pese and mind you ndiri mufundisi wechechi mind you ndiri mufundisi chaichai wezioni saka kwandinonamata uko handibvumirwi kutsamwa yes kana jesu akatsamwa wawani akarova njiva anhu vaitsinhana njiva mukereke ndokubva vati imba yababa vangu haitapwi zvakadaro ndiri munhu wenyama ndinogona kungotsamwa and so on but to tell you the truth nezvaindiitira vanhu ndakagoma ndangoti kunyangwe da ndichida kutsamwa ndinotsamwirei the best solution kutozvinyora nokuzviekita zvinonyora vanhu so most of the jokes dziri mumunhu I'm being funded by the people, I'm being helped by the people. Vanhu ndo vari kuzvitaura iyi ndinotaurawo zvimwewo asi zvakawanda zviri kubva muvanhu sezvataura ti mumabhonzo panavo handiti it's his own mind zvaatanga kudii kutaura but taakutozvitora taakuisa mubhuku vanhu vodii voseka saka ndiwo matangiro andakaita chairman acho asi kuda kutaura maoko aka Lizzie. Now that Mabulins are booked, are we going to have an official Chinotiba jokes or group? And let me tell you, panana chinotimba hopo. Avari kuita chinotimba jokes, chinotimba zvakati, ndo zvatinoteera izvozvo. Kuti ndichivabvisa ka azvigoni, asi umwe naumwe ane joko rake ari kuda kutoona kuti chinotimba adii. Ari teerera here, ari ekita here, ari kudi. So I'm not ndakamboisa ukana ukaona banana chinotimba ipapo. Pana chinotimba akabata pfuti. Ndo yangu chaicha iyoyo pa Facebook. But dzimwe dzese ane hate, ane chi vakomana vakadai semimi vanofara neni. Saka ndiri kuti continue. Ngavaramba vachidaro. Ndikangoita page rangu official handichamawani saka ndoda kuti aramba aripo vanhu vachingonyora zvavanodii zvavanoda chandoakita inini kuburisa mabhuku nokuekita so my action will come from you. Comrade Butis. Mukoma wangu aiwa wandionaka mapikicha ya ndakamboda kuti ndibhadharise asi vanhu vanongochishaya mari vasina keshi vasina chi asi ndakazvaudza kuti anenge asina keshi ngaiuye nevoice mail ukaisa dhora racho nevoice mail rinosvika kwandiri voice mail wewe uda kutaura zvandisina kutaura ya musimu achangoyo zvake achitoti ndiri kukumbirawo anenge atori nejoki rake raakatonyorawo imera makatotoromuka ndora muri kutochengetesa vanhu asi mimi munenge muchiita se muchibhadharisa munhu iye anozozvose izvo asi wasvika manje tati isusu bhuku iri iko kutonyora kwaari kuita kwachinyora kuti chinotimbaka anofanika kutobhadhara inini by right nokuti haagoni kunyora zita rangu zvine iye haazoti kandoda kubhadhara iye akazoponyora chinotimba asina kubhadhara saka isusu tiri kuti mabhuku atiri kutenga is not my own money handisi kuda kuiti mari yacho iwe yangu inini tiri kuda kuipa maoffense zvirema nevanotambura kumamisha uku saka ndabudisa bhuku rokuti kana vanhu vakatenga nokuti iwewe wakandibatsira rega ndichibatsirawo ava dzo ndisikazoshaya hangu kubva panapa kuenda kubhulawayo
kuti ndindoisa mabhuku awa panoda petro, ndikayatora hangu $4 yekuti nditenge petro from this book kende is not corruption. Ayo wanda ndanatsa kukupindura ka Mr. Chelesani ndozoya kana mkomo. mukoma wangu. Iwewe ndoda kuzoikita newe ndokuti wawa unoinga so unogona. Nekuti hauna sino futi pamberi atikati ana manyada tese zvinofamba. Taura yenyu uko. Ininiga ndiri curious kuti andiri chirungu chinzwa chandataura. Taura. Kuti muconstituency menyu mashandiro amunoita after all this effort. Murikuona zvichikonzera. I've never been to a constituency, but I hear it being talked about. You as an MP, how you feel, do you have strategies on the ground? Chicha mnono ke constituency yenyu maikwanisa pane mati already amabudzinga muchirimo muzani chaiwo. Ya chandinonyanya kuita kana uti my activity. Zvino iwewe journalist ka. Uri journalist. Unodirei kundibvunza iwewe kuti ndiri kuitei kumusha dzanditukamudze. Wondobvunza vanhu on the ground. Then vanhu vaya ndo vanokutaurira how I am working, because ukandibvunza ndokunyepera ka. Ndinogona ndinodi asi pane zvimwe zvinhu zvawakamboonawo muma-TV mumai it's a sign of activity, kuvaka mabhiriji, migodhi, chichi, kubatsira zvimasikuru, kupenda zvikuru. As I'm talking now, I'm going with almost about 2,000 liters kumusha kwangu on the weekend. Ndangopedza kulonja chinopenda zvikoro zvasviba, because kuti vana vakone muchikoro vanofanika kuti admire where they